Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kune avo vanofarira kushandisa Facebook zvekare. Ndinokumbirawo following yenyu, munongosecha kuti Brother Nashi mobva matanga kutondifollowa kuFacebook. Ndichange ndichizoposta mamwe confessions ikoko, mamwe episodes zvekare, so I am asking for your support. Uye zvekare tichazokanda kamwe airtime zvekare ikoko, so keep on checking. Nezuro panomwe akatowanawo airtime kake. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai, so hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndiri mufundisi. Dai kwanga kuri kunzi ndakaita mhiko idzo dzadainge ndakanzi neumwe mukadzi uyo wandakasangana naye tichiri kuBible school, dai ndainge ndakabvuma, ndingadai ndakaita mari, ndingadai ndiri mupfumi kusvika pari nhasi. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2005. Gore iroro ndipo pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizova mupfumi, but ndakati ndatarisa ndikaona kuti izvo zvandainge ndichida kupiwa naSatani, upfumi hwandaida kupiwa naSatani hwainge husina kuchena. Nyaya yangu yakatangira apo pandainge ndiri kuBible school. I was approached by this other lady. Mukadzi uyu ainge ari mukuru, ari wechikuru kwandiri than I was. Saka she had recently lost her husband. Akabva achizondiudza kuti sezvo murume wake ainge akashayika, iye ainge asingadi kuti ange achizova mufundisi, but now murume wake zvaainge ashayika ainge ava kuda kuti ange achidavira her calling to become a pastor. A year after murume wake ashayika, she decided to listen to that calling that she believed kuti she had been called by God to become a pastor. Takatanga kudzidza tose same Bible school together. Brother Nashi, mukadzi uyu ainge aine mari, husband ainge akamusira dzimba dzakawanda, maproperties, mabusinesses, but mostly ainge akasirwa mabottle stores. Saka akabva achizoti mukutaura kwake kwaainge achiita neni, akati kwandiri ainge ava kuda kuti ange achitsvaka vanhu vaanopa, not kutengesa mabottle store, because iye ainge achiti sezvo ainge ari mukristu ainge asingabhelieve kuti semukristu unofanira kuti unge uchizoita zvemabottle stores uchitengesa hwahwa. Ndokusaka ainge ava kusada kurana business racho iroro. Mukadzi uyu, she then started seducing me. It was just like what happened in the Bible. Kana muchiri kurangarira nyaya yakaitika kuna Joseph, ndo zvainge zvava kuitika kwandiri. Aitouya kwandiri achida kurara neni. That is exactly what I went through. Saka she even threatened me kuti ainge achida kundisungisa. Nerimwe zuva ndikamubvunza kuti sei uri kuda kundisungisa? Akanditi nekuda kwekuti hausi kuda kurara neni, saka ndichaudza vanhu kuti wainge uchida kundibata chibharo. This was after a final attempt. Pane pamwe apo paakatouya akatogara pamusoro pangu akashama, asi ndakamurambira. Saka ndo zvakamubhowa izvozvo, akati ndinoda kukusungisa. Let me take you back, Brother Nashi. Ininiwo ndakakurirawo kumusha. Vabereki vangu vaitotarisirawo kubva pandiri kuti ndini munhu achakwanisawo kuendawo kuuniversity, ndowana basa, ndosimudzirawo dzinza rangu rose. Saka baba vangu he made sure kuti I received the best education. Saka ndakati ndava O level, there was a problem that was in the family. I had to take a break from school because ndainge ndichidzidza kuboarding school. Pandakadzokera kumba painge paina vamwe bankuru vangu avo vainge vashayika. Bankuru vangu ava vainge vari murimi wefodya, vaitozivikanwa kuprovince kwedu kwatinobva. Ivo ndivo vaingogara vachingo
kuwana goho rakanaka apo vanhu pavanenge vava kukohwa fodya. Banguru vangu vainge vachishandisa mupurwa, ndiwo wavaishandisa pakurima kwavo kwavainge vachiita kuitira kuti zvirimwa zvavo zvinge zvichizobuda zvakanaka. Banguru ivo vaienda nezvirimwa zvavo kuHarare ende vainge vatori nemari yakawandisa muvhileji kudarika munhu wose. Kwaitova nevarimi vamwe vaitobva kunana Harare vachiuya kuzongoona kurima kwainge kuchiita ivo Banguru. Vakatombobuda mubepanhau mushure mekunge vawana goho rakanaka refodya uye zvekare nebhinzi. Saka ivo Banguru vaibatsirwa nechimupurwa chavo. Chimupurwa ichi chaigara chichingoonekwa pamba pavo. Waiti kana ukaenda kunorara kumba kwaBanguru waitochiona chimupurwa ichocho. Waiti kana uri usiku zviya, kana makarara pamba paBanguru wainge usingakwanisi kunyatsokurara zvakanaka nekuda kwezvikwambo zvavo. Chimupurwa ichi chaionekwa masikati kana kuti usiku. Aiti kana ari masikati maitochiona chakazorora chiri pavheranda. Saka paityisa pamba paBanguru. Pandakadzokera kumba iri holiday ndabva kuchikoro, hatina kunge takaziva kuti Banguru vainge vava kutogadzirira kuti vange vachiita imwe sacrifice, ende gore iroro vainge vakasarudza kuti vainge vachazoita sacrifice yababa vangu. Baba vangu ndivo vaifanira kuti vange vachizofa. Saka baba vangu ivo vakazotanga kurota dzimwe hope. Vakati varota hope sekudaro ndopa vakabva vachizotanga kufamba in secret vasina kana wavainge vamboudza. Vakazonobetserwa neumwe muprofita. Muprofita iyeye akazovaudza kuti vaifanira kuti vange vachizocherera hoko 3 pagedhi repamba. Saka vakazocherera hoko idzodzo dziri 3 pagedhi repamba. Saka hoko idzi ndo dzainge dzava kutadzisa kuti Banguru vange vachipinda pamba, kuti vange vachisiya zvinhu zvavo kuitira kuti zvinge zvichizorova baba vangu. Asi Banguru vainge vakangwara kwazvo. Zvavakazoita mukoma ndezvekudai, sezvo isu sevana painge pasina kana chatainge tichimboziva, vakabva vachizotuma mwana wavo kuti ange achiuya kuzonditora. Akauya akanditora akati kune kwaainge achida kuti tinge tichienda kunotamba bhora. Ndokubva tabuda pamba tava kuenda kumba kwefrendi yake kuti tinge tichinotamba bhora. Akabva achizoti iye ainge achinzwa nzara, akati tisati taenda kunotamba bhora chandei kumba kwedu titange tambonodya first. Ndokubva tachizoenda kumba kwavo. Tasvika pamba pavo mukomanashi takadya. Tapedza kudya, Banguru vakabva vachizondipa chikari, asi chikari ichi chainge chisina doro asi mainge muine mvura. Vakanditi chinwa mwana wangu. Ndapedza kunwa mukoma, vakabva vachizotanga kugeza tsoka dzavo, vachigeza maoko avo, vachishandisa mvura iyoyo nekuti handina kukwanisa kuipedza kuinwa. Saka pandakazoti kune cousin brother yangu chandei tinotamba bhora, akabva achizoti ndanyanyisa kuzvimbirwa, ngatimbogara pasi tozoenda time. Akazonditiza. Saka pandakaona kuti munhu painge pasisina, ndo pandakabva ndachizongoramwa ndikati ndava kuenda kumba kwedu. Asi ndakati ndichingobuda pagedhi repamba paBanguru ndo pandakatanga kunzwa kuti ndainge ndakaremerwa, ndainge ndakabereka chinhu chainge chichindiremera kumusana kwangu. Ndaita sekunge ndainge ndakabereka zidombo kumusana kwangu. Ndakazoti ndichinosvika pamba, ndichipinda pagedhi repamba pedu, ndo pandakanzwa kuti zinhu iro randainge ndakabereka richindiremera kumusana kwangu, pakaita sekunge pane munhu akauya akarisimudza akaribvisa kumusana kwangu. So chandainge ndisina kuziva ndechekuti ivo Banguru vainge vandigadzika nekundiberekesa chikwambo chavo kuitira kuti chinge chichizokwanisa kupinda pagedhi chichizorova baba vangu. Saka Banguru vakazoshaika. Banguru pavakaona kuti zvinhu zvavo zvainge zvatadza kupinda neni pagedhi, ndo pavakazotevera. Vakatevera kuda after about 2 hours. Vakauya vainge vaine pikoko yavo
netoki, izvo zvavainge vakabata vachiti vainge vavigira baba vangu. Saka banguru vainge vaine mapikoko avo akawanda uye zvekare vainge vaine matoki avo. Saka banguru vaiwanzokuti kana vakapa munhu toki muvhileji kana kune mamwe mavhileji, munhu iyeye aifa musi iwoyo. Saka ipapo vakati vainge vauya kuzopa baba vangu pikoku netoki, asi vakati vapinda mugedhi repamba vakatanga kuridza imwe mhere yakatyisa. Kana vanhu vose kunyange vavakidzani vakauya vachimhanya vachinzwa banguru vachichema. Saka zvakaitika banguru vakati vachingopinda pagedhi repamba ndopa vakachema vachiti vainge vavhunika gumbo ravo. Saka vakati vachinodonha pasi, gumbo ravo mukomanashe rainge rakapetwa gumbo ravo, tikatonzwa kuti rainge ratyoka. Vakatanga kuchema vachiti wandiroya iwe, wandirovesa nezvinhu zvako, vachinongedzera kuna baba vachiti uyu ndiye andiroya. Saka baba vangu vakabva vachizoti, nhai vanhu vose muri pano, munhu uyu handiti ndiye ega auya pano, ini ndanga ndiine mhiko dzangu dzandanga ndakaita pagedhi kuti uyo anenge auya achida kuzondikuvadza kana kundiuraya iye achazorohwa nezvinhu zvake. Arohwa nezvinhu zvake. Vanhu vose vemuvhileji vainge vachizviziva kuti banguru vainge vari munhu anobata-bata ende anoroya nekugadzira vanhu kuti pasawana anobudirira. Saka vakatofara kuti vainge varohwa nezvinhu zvavo. Saka vakabva vachizoya vakatorwa nevana vavo nemudzimai wavo, asi havana kukwanisa kuzoendeswa kuchipatara nekuti vakazofa vari mungoro vachidzoserwa kumba kwavo. Saka mushure mekunge ivo banguru vashayika mukomanashe, kofini iro rakatengwa rakatotadza kutokwana kuti chitunha chavo chinge chichigara mukofini, nekuda kwekuti pavakavhunika gumbo ravo nepabvi rakabva rachizotarisa kumashure, rainge risingachabvumi kubhenda kana kuita sei. Vakaita sekunge rainge rastroka iro roga. Saka pavakafa vakangofa vakadaro. Kuti vange vachiiswa mukofini zvainge zvisingachagoneki. Saka vakazotoita zvekutotsemura gumbo ravo nechepabvi apa, so that vange vachikwanisa kuzovaradzika mukofini zvakanaka. Ndo kuviga kwatakaita banguru vangu. After taviga banguru ndakabva ndachizodzokera kuchikoro, but ndadzokera kuchikoro ndainge ndava kusanyatsokugona chikoro semagonero awo andainge ndichimboita before. Saka after ndapedza kunyora zvidzidzo zvangu ndingadai ndakaendawo kuyunivhesiti, but nekuti handina kuzonyatsokupasa zvakanaka, vabereki vakabva vachizoti ndaifanira kuti ndinge ndichienda kubible school. That is how I ended up being a pastor. Saka ndava kubible school, mukadzi uyu wandiri kutaura nezvake wandichati Grace akazotanga kudzidza pabible school. Ipapo yainge yava second semester. Akangotanga kungondifarira, akatanga achaita sekunge ainge achida kuti tinge tichingova mafriends, but ainge ava kundimanikidza kuti ndinge ndichirara naye. Akandiudza kuti ainge achida kundipa mari. Ndakaramba nekuda kwekuti ndainge ndiine marevelations awo andainge ndichiita. Ndaiti paya pandinenge ndava kufunga nezvake ndo pandaikwanisa kungoona vision. Ndaiwanzokuona ndiri mune imwe imba, mumba imomo makazara vanhu veblack. Ndobva ndaudzwa kuti vanhu ivavo vanenge vakasviba kuita sekunge vakazorwa oiri kana matsito anenge ari madhimoni, zvichinzi madhimoni awa ari mumba maGrace. Saka ndaibva ndachizoramba. Akandiudza kuti aida kunditengera motikari, but ndikaramba. Mushure mekunge ndarota hope ndichiona kuti mumba maGrace mainge muine nyoka, iyo yainge irimo. Nyoka iyi yainge ichigara muceiling uye zvekare yainge itori nedendere. Izvi akazotondiudza mushure mekunge aona kuti ndainge ndaramba kurara naye. Saka akazotoya kwandiri akati chindibatsira
because zvawaramba kurara neni zvinoreva kuti Mwari vari mauri, zvimwe kuda kana ukandinamatira ndinokwanisa kuita right. Akazondiudza kuti murume wake apo paainge achiri mupenyu akaenda kuZambia akanotora mushonga. Atora mushonga wacho wakabva wachizopanduka, saka akabva achizoudzwa nemurume wake kuti ndo zvainge zvavapo mabusinesses avo, sezvo ainge ava kusafamba zvakanaka. Murume ainge akaenda kuZambia kunotora mushonga, saka zvinhu zvainge zvapanduka. Vainge vatova nenyoka. Nyoka iyi yainge ichiri kugara panze. Akabva achizonzi nemurume wacho Grace kuti nyoka iyi inge ichiwana pakanaka pekugara, ndiwe unofanira kuti unge uchiipa mvumiro yekuti inge ichigara munomu. Vakazosarudza kuvaka dendere, vakabva vachizogadzira dendere. Akati murume wacho akabva achizokwira musiling, akabva achizonoisa dendere racho achiti rainge riri nechekudining. Saka nyoka yacho ndo yainge ichipota ichirara mudendere imomo. Zvino kana yoda zvekudya aibatira pamuviri. Aiti kana abatira pamuviri, kana ava ne2 kana kuti 3 months, anoti aibva achizoita miscarriage. Saka aita miscarriage kudaro, murume wacho aibva achizotora mwana uyo anenge abuda asati anyatsokusvika, obva achizokwira naye musiling. Kana aenda naye musiling, aibva achizonoisa mwana iyeye mudendere. Panguva yacho ainge achiti nyoka yacho inenge yambofamba, yobva yachizodzoka yotanga kunanzva mwana wacho uyo wavanenge vasiya vakaisa mudendere. Nyoka yobva yachizodya. Kana yadya kudaro yazvimbirwa, yaibva yachizoburuka. Hanzi huri usiku yaiburuka, yobva yachizouya kubedroom kwavo, yobva yachizotanga kurutsa mari. Hanzi yaikwanisa kurutsa mari kana $50,000 panguva imwe chete kana kudarikidzira. Saka akati ainge ava kunetswa nenyoka. Nyoka yacho ichimuudza kuti yainge yava nenzara, yainge yava kuda kuti inge ichinwa ropa. Saka yainge yava kumuudza kuti unofanira kuti unge uchitsvaka murume uyo wauchaita naye bonde, wobva wachizobatira pamuviri. Ndakabva ndachizoti asinai Grace, unoreva kuti Zimbabwe yose ndini ndega here murume wekuti ndinokwanisa kukupa pamuviri? Akabva achizoti kwete, zvishandisa izvozvo nyoka yacho ndiyo inokusarudzira murume wainenge ichida. Saka akati paainge ari kumba kwake akatorota hope, akatondirota, akabva achizonzi munhu wawarota ndiye murume uyo ari kufanira kuti anga achizokupa pamuviri, ndike ndichizowana chikafu chokudya. Ndikati Grace, izvozvo handikwanisi kuti ndinge ndichizozviita. Akatombouya kumba kwedu, ainge achidriva motikari yainge isina manumber plates. Wainge huri usiku, ndikabuda yekuda kupiwa zvinhu izvi. Mukoma shamwari yangu ndiye akazotogumisidzira ava kudanana naGrace, because musi uyo Grace paakauya kuzondiona achidriva motikari yainge isina manumber plates, akabva achizoti ndauya kuzokupa motikari ndeyako, please chingoita neni ka1 chete, even 1 minute, motikari iyi ndeyako, ndinokuda. Saka ipapo mukomanashe tainge takatogara mumotikari takati inini nefriend yangu naGrace, because ndakaona kuti sezvo hwainge huri usiku, kana ndikazova ndiinaye sometimes ndaikwanisa kuzongobatwa neshungu dzekuti ndige ndichirara naye, because ainge akanaka mukadzi iyeye. Saka ndakabva ndachizoenda nefriend yangu ndikati handei tinoona shamwari yangu Grace auya, ndokubva tachizopinda mumotikari tikagara mumotikari tiri tose. Saka ipapo achindinyengerera ndichiramba ndichiti handikwanisi kuti ndinge ndichizviita. Friend yangu ainge akagara kumashure ari kuback seat, saka akabva achizochinja. Akagara ari kumashure kwangu, ndokubva achizochinja akaenda akanogara kumashure kwaGrace. Handina kuziva kuti ainge atoronga kuti anga achitanga kubata ruoko rwaGrace. Akagara ari kumashure kwake achiita sekunge ainge achiteerera nyaya idzo dzatainge tichitaura. Vakatoita communication yavo ipapo mukomanashe, ndokubva achizototanga kudanana naGrace. Pandakazozviziva ndakabatikana ndikati, shamwari, ungadanana nemunhu uyu here? Akanditi aina ndina basa nazvo, mukadzi uyu ari kuda rudo. Saka vakadanana
mumusana, Grace akatobatira pamuviri, then ndokubva nhumbu yacho yachizobva. Friend yangu akatombobatsirwa, akapiwa mari, akatanga mabusinesses, vachitogara vose. After 2 years akangoti adzoka kumba kuzoona vabereki vake. Mangwana acho makuseni akatomuka achitonzi amuka akafa. Ndo zvakaitika izvi. Mukoma, handina hangu mari, handina kupfuma, but handishuviri upfumi hweumwe munhu, nekuti hauzivi vanhu zvavanobata usiku apo patinenge takarara. Chandinoda kungokuudzai ndechekuti kuna Mwari kudenga, ende Mwari havapinduri patinenge tichida isusu, ende vanozopindura ivo pavanenge vava kuda ivo, nekuti vanoziva kuti what is best for us. This is my own testimony. Vazhinji vedu tingadai takapfuma, asi Mwari vanenge vachiona kuti kana uyu ndikamupa upfumi izvezvi, ndikavhura nzira dzake, anokwanisa kubva atofuratira mhuri yake. Unenge usati wava nematurity yekuti kana wabata mari oramba uine mhuri yako. Ndiyo testimony yangu. Kana mukaposta muzondizivisawo, nditevererewo mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. What a wonderful testimony. Hey, yeah. Let us try to talk about this in the comment section. Hanzi vazhinji vedu tingadai takapfuma, asi Mwari vanenge vachitozviona kuti uyu kana akapfuma uyu anobva afuratira mhuri yake. Do you have a testimony? If so, you can come to my inbox kana kungoenda kuFacebook mova masenda message. Munongoshandisa page rangu iroro rinonzi Brother Nash, then you'll be able to send a message to me. Ndichange ndichizoposta zvekare maconfessions ikoko kupage redu reFacebook. Vanofarira kuverenga zvekare nevanofarira kuteerera nyaya, ngatimanyei tiende kuFacebook. I am asking for your following. Vaya vanoda follow and tinokura tose zvekare kuFacebook. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.